Agona kereke mevangeli mugova mufundisi murisi shop center ndotenda mwari akandizvua munyika manera ramandiri achidoisa muno mu African Apostolic Church ininda yavampurisa musure mukungenda paramura mhosva dzakawanda wanda dzaisanganisira kuba ndakazodzingwa ndobva ndakatendeuka ndiuya muchechi muno mwari akazonditungamirira ndaenda kubasa renyasha kumba kwamudzidzisi ndobva ndakasangana nemuparidzi aitsvaga vanhu vandakuenda kukoreji yeurayiridzi ndobva ndakaenda panguva iyo ndaa ndichishanda ndiri gadhi remwe kambani saka ndakazokwanisa kuenda kuchikoro ndichienda kubasa manheru saizvozvo kusvika makore matatu apera ndikakunda ndikakwanisa kupuwa distinction kuteaching practice uye ndikazopuwa award kukoreji yekuva the most disciplined dambudziko rakazovapo ndadhiplowa kumasvingo ndapedza zvikanzi vanhu vese vaimbori mugovernment kana wakudzoka panodiwa clearance letter kubva kupublic service commission kuti tizokutambira ndobva ndakadzokera kuharare zvikanzi wotodzokera kwawaishanda uri kupolisi ndo vanotinyorera kuti togamuchira here kana kuti kwete ndadzokera kuphq vakanyora tsamba yanga ine mapeji matatu vachitaura mhosva dzose dzandakaita nemapunishments andakapiwa vakati tine urombo hatikwanisi kuti adzokere mugovernment ndobva ndakafonera muranda wamwari senpo mwazha weafrica ndikati ndo zvaitika zvikanzi hatiti vakaparamura vasati wava mupostori weafrica ndikati hom anzi a zvakare zvapfuura ka wava chisikwa chitsva saka akadziva kupolisa usisiriwe saka nezita rajesu akati mapauro mwazha weafrica unopinda basa ndichifamba zuva iroro ndokusangana bishopu sema mutaundi ndikati habishopu ndine tsamba iyi yandanyorerwa iri kuti hazviiti kuti upinde basa kubva vaiverenga asi haamparisi izvi ndezvevanhu kaizvo vakabva vandidzidzisa bhuka dzidziswa mangwanani nabhishopu kuti mafungiro avo manje akasiyana neyedu iyo yako ichanyorwa napauro mwazha weafrica ipapo chaiva chishanu mubvuro wacho ndakaona ndaakufonerwa nepublic service commission zvikanzi svika kuno kanzi homukupolisi yegovernment ndozvainotaura kuti munhu adzingwa haadzokeri asi isu takatarisa mapepa ako tikaona kuti wakaita distinction uye wakanzi the most discipline pavanhu 350 saka polisi hayo inoramba yakadaro asi isu tava kuita justification kwauri chete kuti tikutendere kuti upinde pavara saka taa kunyora imwe tsamba kubva iye zvino saka waiva musi wa 25 october ndobva ndagara musi wa 9 december vakazonditaira nhare zvikanzi hatine mufaro kuno aipapo ndasiirira zvimwe vachindiudza zvokuti ndakagara pasi tikaona kuti zvakakodzera kuti tidzoke pabasa akabva atanga kundiudza nezvekutumwa kwapo mwazha weafrica asi haazi mupostori weafrica kanzi muranda wamwari atoona paaida juzi akadai akanamata saka iwo chinoreretsa nyama zuva maviri tonyora samba yakanaka zvakanaka ndaenda ndakazofonerwa musi wa 9 december hanzi tine mufaro kuno maotsi ari mufara samba yako yanyorwa zvakanaka hanzidzokera kubasa saka pakushamisa kwamwari ini ndiri mupurisa mhosva yandakanyanya kupara ndakaiparira kushuruku ndokwa ndakadzingirwa basa ndikambovharirwa kuhwawa saka samba yakazva yachiti munhu uyu tamudzosera pabasa on pension book conditions tamudiploya kumidlands in brackets shurubhi district kudzai jehovha saka kubvira january ndakatanga kutambira mari neisi nhamba yangu yekupolisi iyoyo ndiri mugavernment